ndakabatirwa nepandaigara ndichitoroya zvachona mai vangu saka ndinovanzei uroyi wacho uri kurwadza wedu uroyi unorwadza udza vanhu vezimbabwe uroyi unorwadza sekuru masikati ka unenge uri kushanda basa zvataitira kubika dii manheru onzi chirara unovata nemunhu hauti chirara chikwambo chaicho chinaya chichidi chigarawo futi pauri chimurume chaichiya woti uku unenge uchinzi enda unoshandisa nyaya yekunzi kuna vana vada kuyamwiswa zvidhoma woyamwisa kuzvidhoma uku uri kuti urorara nemurume uku wakabereka chidhoma uku iwa murume wacho iwo pache zvako haumuoni ba wako chaichaiba unenge uchimboona iwa review yoyonzi enda kwakati nhasi onzi chitakura chisaga chenyama icho wodi wojeganwa paunomuka kuda kuti umuka usharoro wanzira sekuru pana unosema takomana ndikuwadziwa Handichika haya zvinopera muzuro sekuru ndatenda Handichika ndakutsikana For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.